zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yakaswera ichinetsa madeko ese. Nhau yandiyani yemuzivira nhasi ndiyabhudhisabha to the Sebastianist. Bhudhisabha zvokwada tidi kuri vanhema vakaita inonzi close the doors and open them then shut them again. Ini kana pache zvangu ndiri kutokoniwa kuisa maoko angu aya pakati kuti ndikwanise kunomarovanisa zvokwada tiri kuri vanhema. Kosvutumu yanga yakapfekwa naBhudhisabha inhana kuihwisisa pandaiona. Ndamborohwa nechahwihwi ndikati chichaitika, what is going on, what is wending where. Ndo zvandashamisika pepe ndadire pepe ndikati saka Bhudhisabha apa vakarepresenta chii? Vakarepresenta vadzidzi here vaya vaifamba nani naJesu, kana kuti vakarepresenta mafirisitia, vakarepresenta ani chaizvo ndazvishayiwa. Ndikamboti kuti ndiyo ngirozi yaGabriel yaite hwere kuti ndazvikoniwa kuti ndizoti ndiyani, nekuti zvokwadika ngo iya yakahadza rutendere rwevanhu, nekuti zipapiro riya rakadai mapapiro anonetsa kugadzira dukuru vanhema. Ndaita 6 hours ichizama kuda kubatanidza kuti saka chikati bhokisi ichi ina hangu asiri mapapiro chaiwo ndangoti to the nearest far end kati bhokisi rangu kudiuko neriri zvokwadi kubatanidza makati bhokisi maviriwayo zvanditorera 6 hours. 6 hours kokuzoti nguo yaBhudhisabha yakatora mwedzi mingani kuti ibatanidzwe. Tobvepo toenda paiyoyo kana kuti ndo crown kana kuti ndo kingmanship kana kuti kingship, I don't know. Zvanditorera zvakare rimwe awa kana maawa maviri matatu ichizama kuda kuona kuti saka pepe zvangazvi kana ruoko rwangu ruri kutokoniwa kusvika pedo nekumeso kwangu. Saka ndikukoni kuzoti saka Bhudhisabha pavanga vachiimba nechi-ice cream lollipop vavatinetsa kuzvifambisa sei pepe nemapapiro zvopati chinhu chiya chachakaoma chiyachiya. Asi ndikusangotaura kuti vazvivharisa vakada kudanzira kuti muda kundijairira mimi ndanga ndiripo ndakati ndiri mubeverevere zvino inini ndakainda mukati matugwi masave ndokunoita sei ndokundoshambira vashambira ndokuta chamurududu vapedza kuta chamurududu ndokunobuda kwamungezi vabuda kwamungezi ndokubuda nemapedhloku ese nezvihuri zvese nemaki ose zvose nezvitinha zvinoiswa kuseri kwegoni vabuda nazvo vakatika ndauya nazvo zvezvamama kakanda pakamboitwa mashow akasiyana-siyana panana la profesa ndatsoka nawo inini ndizokuradzai inonzi koshidomo zvakare. Hazvina kushata, tinozvitenda tichizvikudza nekuti uku kudzidza uku tiri kuona zvinhu zvakasiyana-siyana. Zvokwadi handikuri vanhema observation yangu yandanga ndichiita apa ndisana tanga kutasai rudhende zvaranga kutora mumacomment section, nekuti vanhu vakadzika vanhu kumacomment section vakadanzira kuti zvokwadi mapapiro here aya kana kuti ndisanenda kuti mapapiro awo hawo aBhudhisabha anga asina kusiyana. Inini nekuda kwokuti zvikwanisiro zvezvakunetsa mapapiro awo anga ari horizontal to the similarist. Ini rangu rimwe nderegoridhe rimwe nderesirivha nendarama zvese titakangofanana. Iyi kuda ndiye Angel Gabriel, uyu kuda ndiye Angel Abrahama, ipo pandizozivi. Tobva ipapo chavanga vakapfeka chiya mumusoro macho ground yaiya yanga hayo ine same color zvakayo ineyo mapanga achinda kudai zvokwadi to the nearest far end yangu zvakare nguwani inoratidza kuti ndini zvakare ndindaiva ndofunga ndairepresenta mambo Abrahama kana kuti mambo Davhidha. Ndini zvakare ndiri papo zvinhu zvakadi zvakanaka tichisapota movement ya Bhudhisabha to the Sebastianist. Tinozvitenda singamboiti. Tobva ipapo toenda pakuti zvakare rudhende rwadanzira kuti nigirikini indo inonzi kuti ndononzi chimbama chatorwa nekuseri kweriko kudai zvikanzi iluka like nemurwi wehondo wemumabhaibheri shoko raMwari. Vanhu vanga vachidero kada zvinhu zvakanaka zvikanzi nemafanzi well done chikomana Sebastianist to the Sebastianist. Vamwe vakadanzira kuti you never disappoint us. Vamwe ndokuti gear is hot, peace my guy. Vanhu vanga vachava zvikupi kucomment section kuFacebook apa ipeji raBhudhisabhationist randaita sei randichiona izvi pafirst song yavo vanga vachidanzira kuti ndinokumbira uregerero Mwari. Zvakanaka zvingamboti kuti mabekalist ivo vanga vanawo vakuzwa vabhiga zvingamboti vandobva vazodanzira kuti aiwa mabekalist ava vabva kupi kuZimpraise. Indasingazivi ndatozivira kuti zvavanoimba zvakakwenenjerwa mutefetefe ndovana ndichizwa ivo vanga vachigona zvavo kuimba zvakanakisisa. Tabva ipapo zvikanzi aiwa ndorunzi kuta zvikubhosvo chako vachiridza ndikuratidza kuti vanga vachida kuti mapapiro ndo ari kurepresenta mabhosvo here kana kuti kirauni dzanga dziri mumusoro idzodzidzi dzaka
representa kinship kana kuti kinship handizozivi ipapo zvese tinongozvitenda. Tobva ipapo tenda zvakare pakuti vanhu vangadanzira kuti chii chiri mumusoro momo aiwa pamwe kuda minzwa hatizi kuti chaka chiri momo chavanga chirepresenta. Budisa Bastion havana kutaura anything, vangu yana regalia ndokunyarara ndokuenda ndozvavaita. Saka up to now we don't know kuti zvachirepresenta chii. Zvokunzi zvakare nevamwe that attire is sharp, zvikanzi very good music nerutenderwa nekupi kuma comment section vamwe ndokudanzira kuti Saba apfeka sei attire yake. Zvokwadi inini ndinoda kutoziva kuti Budi Saba vakapfeka sei chinhu chacha nekuti kana inini ndanga ndichikoniwa kupfeka kati bhokisi chairo iri Budi Saba zvinhu ravo ravanga vanaro riya varipinzwa sei mukati maro kati bhokisi randitorera 3 hours kuti ndikwanise kungoriita zvarakangoita izvozvizvi. Saka ndiona sokutoti ndambototi asi kuti vamuka makuseni ndokubva vambota practice and theory, vapedza kuita practice and theory ndokubva vambonzi imbofamba 1 2 1 2 tono kuti unokwanisa kufamba here, ndokubva vanzi ipractice kuti unokwanisa kuisa microphone pamuromo here kana kuti kudi I don't know woita maadjustments I don't know ipapo. Asi aya mafungiro angu kuti saka vazvifambisa sei kana inini munhu wandichikati bhokisi chandokwanisa kufonyora ndokandira uko koravo zvinhu zvavanga naro zvafamba sei I don't know. Ndokubva vanhu vati ko zviri muhuro nemusoro nekuti muhuro mamune chinhu chakaita seichochichi kuti chinorepresenta vanhu vadzidzi vaisungwa nengetani vachifamba kana kuti vasungwa ipapo ina handizivi asi vanga vanacho chinhu chakachiri muhuro. Handizozivi kuti ndoti zvinova zvinhu zvakanaka here kana kuti zvinova zvinhu zvinokahadza kana kuti zvinoshamisa ipapo ini I don't know. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vangu vati zviiko izvozvo nekakushora kaika vamwe ndokudanzira kuti urikuita kunge somuzi somugaga uya tati zvokwadi kuti vanga vaita sokutoti dhirezi riya rakanga rakapfekwa somuzi mugaga raiva neiwo makara esirivha nendarama kuti ndokwazvavo zvoenda ipapo ina handizozivi nekuti vanhu vangati zvakawanda nekuda kwasomuzi mugaga. Vanhu ndokudanza kuti isi disturbing mawiniro evanhu vakwationa sekuti zviri kudisturba asi isati akwanisa kuita sei kuita refute. Zvikanzi nevamwe music chaichai ari kuimba yatozokundwa neataya nekuti kwatikutetekode kudaikwa chiri kutrenda iataya yake chinzi ataya yani yachikomana Sabbath the Sabbationist machiona here chikomana chemukomana webhosvo machiona here nekuti vanhu vanonyanya kuvaziva zvavo nechimbo chakanzi munhu wese dzabhosvo chavachiti pararara ndo nickname ravo zvavo Budi Saba. Zvikanzi nevamwe uye muone chingirozi yedu hazvina kushata muonewo vanhu Angel Gabriel Angel Abraham zvinova zvinhu zvakanaka. Zvikanzi zvakare nevamwe outfood boy here hatizivo. Zvikanzi vamwe kuita seari kuacta film here Saba hatizivo. Ndosaka isusu mapapiro edu ane madifference in colors, rimwe rekuruboshwe kuchirepresenta pamwe vatadzi kana kuti vanhu vanofamba nezhira yakanaka ipapa I don't know uku kwesirivha ndandarapa kuchirepresentawo vamwe ndio zvimwe chete necrown inosanganisa inclusive munhu wese. Ndokubva zvanzi zvakare nevamwe costume is causing me not to be able to Kenny Saba. Zvikanzi nevamwe boy here attire iyo zvikanzi yeso hembe iyo how far vamwe kati ndavhunduka singamboiti hamungakoni kuvhunduka nekuti ini zvokwadi attire iyoyo yakadai inenge chibhuruka chida kuita sei kufly ndaionawo nhasi nekuti isusu tinozosvikona here kuzozvigadza sezvakaitwa nemunhu wakagadzira nguo dzaSaba asi hadi kureva nhema zvinhu zviya zvakaoma zvodani vanhu vane ukokotera neunyanzvi tikati alright ndio zvakanakawo techidzidza. Zvikanzi vanhu vanga vachiita sei vanga vachiita nekuti ihone vanhu vata zvokubata kuti uya ndikuone zvakanaka nekuti vanongoda kuti uya uonewo zvakapfeka Budi Saba. Ndokubva vamwe vati zvoni outfit iyo yakapfekwa Budi Saba haidi dzungu inoda kakudzikamira. Ndikanzi zvakare ndisati ndakomenda mamwe macomments idzi hadzisi nhema nekuti ini ndata experiment uruoko rwangu rukukona kutoenda kuface kudai kunatsa kunda musoro kudai so ndiri kukonewa. Saka kana ivo Budi Saba vakada kuzonda kunochukucha zvisingamboiti zvavanoita zvezvokubuda ziya vachiti munhu wese dzabhoso pararara vose mudzamudenga vachiti uko zvasingabudi nechinhu chavo chavanga vanacho chiya changa chinetsa zvacho chinhu chiya. Zvikanzi zvakare inooneka nekuti zvokwadi kana kucheuka kudai vevanga pakucheuka vavasingacheuki zvokudai vavachofanira kucheuka nemuviri wese kudai kuti vatarisa kuti suroko mabhekalist are you there are you okay
okay next song ndozvanga vachiita nekuti ukatocheka nemusoro vanga vasikatooni ndofunga vaingogumira apa pakona apa kuti muri kuona here saka vatoita zvekushezheudza uchiinda kupi kundoona vari sure kwakoko ndozvanga vachitokwanisa kutoita hazvina kushata tiri kudzidzawo zvakare ndokubva chi amwe adanzira kuti your attire is extra proficiously done izvi ndatanga kurionawo nhasi zwi rakakura saizvozvo uye ronetsa kutoverenga saizvozvo zvikanzi nevamwe this is for red carpet zvinhu zvawakapfeka seapa satiziwo kuda iwo peposi yacho nyange iri red carpet in his head hatizozivi zvikanzi outfit yo vamwe vakadanza kuti music is amazing hatiri kura nema mabva grade h ezimpraise they are very great zvikanzi attire chi ndaida new style mapedza masports budisaba vanhu vanga vadasaizvo zvekupi comment section vamwe vakadanza kuti that's a rapture outfit manje kada zvinhu zvakanaka tiri kuona kuti chidzidza vamwe ndokuti attire iyi yakaita sekuti iri kurepresenta social distancing nekuti nyange munhu akada kuya pedo newo anogwa nebapiro kunzi uchiinda vemwana munhu akada kungoti budisaba take selfie woti nayo memwana bapiro ndo rinenge richingodzinga vanhu bapiro rinenge richingodzinga vanhu uchiinda zvako wakatirwa social distancing memwana uchiti uko uchiinda memwana tikati hazvina kushata tinenge tichionawo futi tiri kumateresi zvikanzi nevamwe zvakare this is our Kanye West vamwe vakadanzira kuti you nailed it tikati zvinhu zvakanaka zvikanzi nevamwe hachisi kurema here chinhu chamunacho zvokwadini ndofunga ndinokwanisa kutestifya kuti chinenge chairema nekuti ndichangu chiri kundivhiringira pano vamwe vakati iyi ndo inonzi lokuti apu chaiko zvikanzi saba ukatamba zvechidzungudzunguka zvokwadi outfit yako unodonha nayo hadzisi nema ndionasa kuti ishuwa zvikanzi nevamwe zvakare ari kuda kutamba but outfit chi ndo iri kumutadzisa kutamba haingambokoni unotamba sei iwo wakaita zvekusenga kutosengedzwa kachunhu che kuita zvekunzi senga umbofamba wakadaiwo so saka zvoda kutodzikamira woti pore woti hlo wotanga kupedza nechi nekuimba nzimbo dzinopinza mukati memweya wokunamata zvikanzi ningirikini ndisatoenda pakuti mamwe vanhu vakazotanga kutaura kuti pane pakazombotedzisa kuti dzimwe kamera off so inanzi kuti ndindawa ndega izvozvo asi ndawa sekuti budisabhaka vaita sekuti pane munhu wati how do I take this one off ndezvanoti how do I take this one off ndozowaona patozotanga kuti sei kurira chimwe chimbo zvakare ndiona budisabha vasina zvinhu redu mapapiro ayaya angel papiros neidzo dzokiraundi dzemusero idzi ndikati kusaka mapepa esilva nandiramba aintepi ndopandoona sokuti ndopanga wakubvunza kuti how do I take this one off meaning kuti vatoita zvokutopfekedzwa havakwanisi kuchipfeka vega chinhu cheche unochipfeka sei how can you wear it you cannot unwear it ndikati hazvina kushata tobva ipapo toita zvakare pakuti vamwe vanhu vanga vakudanzira kuti hatogoni nekuchibvisa chinhu chacho chakafita kunetsa vamwe ndokuti vamagacha makatakura zvenyu chinhu chenyu tatenda singamboti kada zvinhu zvakanaka zvikanzi nikirikini vanhu vanochasekuti vane mazenge avanenge vanawo anorema ekuti chinhu chacho akaita sokutoti mazinhu akadei tikati hazvina kushata vamwe vakadanza kuti budisabha munogona kudraw attention pese pamunofamba tikati nekuda kwenguva idzo dzekauti nekuda kwechii zvimwe ndinenge ndatapwera handizozivi achandokosa kutaura chekuti mapapiro anzi adraw attention zvisingamboiti vanogona kuita sei kuti inonzi gukura ruzhinji vachiuya kuzoita sei kuzoona pachivhitivhiti chavo zvikanzi vamwe ko outfit yaindepi pavazodzoka vasina pavazodzoka vasina kupfekawo mapapiro avayaya vamwe vakadanza kuti pfeka futi zvetione nekuti iri kutinakidza outfit iyoyo nekuti pavanga vakazodzoka vane bhachi ravo ndopavazoimba nekumwe mwandachawanga nacho zvazvo zvakanaka zvikanzi nevamwe zvakare hamuoni manje this is now our saba watinoziziva nekuti makasungirwa pepa iko zvinomasunungurwa now you can dance hazvina kushata zvokubva
vasitanga kuimba futi vaimba regai ngoti vaimba zvipo zvakasiyana siyana asi pane chimwe chavazoimba vachazokuti vanga vakaita selfie kudaiwo so harizokuti zvangu changa chirepresenta chi ashaudza kuti vamwe vanhu vangu vachichifarira kudaro vangu vachichikuza vari kupi kumacomment section ndokubva wati too much source zvikanzi munhu watamba zingabeti kuti akudaziya dai mamaramba makapfeka mawings enyu aya mazenga aya esilva nendaramba handidi kuri vanyama maisambototamba zuva rese nanhasi uye zvikuda patiro zvokuti pavaibva pasiteji pepe vaibva vachagona kufamba yakati vaita zvakutobatirwana nokuti chinhu checha chachitoradza kuti changa chiri heavy abva ipapo toenda zvakare kuinstagram vamwe vakatanza kuti macostume anoti remember sani vanhu vepapower rangers vamwe vakati why does he look like character inobva munaruto ndofunga firimu vamwe vakati kunge zvimahululu zvepapower rangers hatiziwo ezilongo zvabuda isu tatangoita cheti tichikutanakigwa nezvataona izvozvo vamwe vakati kutasasa mugaga vamwe vati beautiful Halloween ichi costume ndozvavanokwanisa kuita se kutaura vamwe kwabudiploto makavamwe zvikanzi zveni very creative uyezve ari kupika bhosonyowani here loving the creativity here vamwe vakati costume yekudeedzera ngirozi pasiteji chaendo yataona musi varanhasi vamwe vakadadzira kuti gospel hanzi trend sete inanizozokuti zvorevei ipapo vamwe vakati outfit if you met rinenge rida zvinhu zvakaita semared gala kana kuti mamet gala iwaya vamwe vakati zvakare he wants to look like an angel saka regai ningodanzira kuti ndo zvose zvakashtawa nevanhu vakasiyana-siyana kumapeji kumainstagram avenues uyezve kumafacebook streets nepapeji rani rabhudi ivavo sabato the Sebastians regai ningodanzira kuti ndichakubatai zvakare pachikamu chinote.